nyaya ndeyekuti ndinoda mari 140 US yatakashandirana ngenimbo dzavo nemari yedare. Autaura zvose zvendi John Simbi achitaura kuna Ephraim Magosho. Vanogara kupi? Divonia Village Dedzo. Ndogara kupi? Divonia Village Dedzo. Dedzo. Hazipediwa. Kwete Dedzo. Dedzo. Not Magosho. Mangosho. Mangosho. Ndekupi kwacho? Mangosho. Divonia hapo paya. Ya Divonia tunaenda ili kwenda unoda mtu mchana. Ita anyore so that had mutimbatsire kutadai kumwa maita ni makosa muzimbo. Andisi mamanyora makosa. Wasa ni makosa, wale makosa atenda. No. John, taura nyaya yako. 140 yakasvika sei, makashandirana nguva inini. Nota vakasimudza zvinhu chako. Pafambire pari. Pamba. Mpira basa gora pera munani. Of July. 2022. Mama vive anakupanana mali kwa mwezi. Kwa mwezi ibana $80. $2 months is about $20. Oh, hey. Urikurekoda nyaya. So after July na August. July na August, 2 months in the shop. So I paid $22. Saka une macost ako kunze kwe 140 euro kuda iyoyo macost ako akamira sei? Yes. Ane pandakatanga kuinyunyuza samu ndakabhadhira $45 kuti Unapata mari? $45. Yes. Pamutete semacost ako imari. Pamutete neiyo. Ita 185. muzobvisa iyo yanhasi yatisina asina Watani mari? $20. Better than 140. Yeah, 140. 140 rega. Macost ngega. Alright, macost 45.
45 plus 20. plus 20 yanhasi plus 20 yekutosevha futi. Saka patiri kutaura zvekuti Haisa 30 ungoseva. so makosi ako 95 Zvichizese inobvaita $200. vaita 235. Right. Next. Right. Tavana nawapusa vanhu vavo kuti vachazo kuti vazone judgment yatamupa Toko Jackson. anokhomba Rangi rimoti po inoitwa sei newo wakomana wavo.